Pamusoroi ndinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chapfuura takatarisa kuti mhepo chii, tikatarisa zvekare kunobva mhepo. Muchirongwa chanhasi ngatitarisei kuti kana mhepo ichinge yasvika kwatiri, mhepo inomboshanda sei kana ichinge yasvika kwatiri, yatumwa ndeyengozi. Mhepo kana yasvika patiri inoshanda sei? Ndakamboda kuita chirongwa ichi ndichiita iya inonzi scientific explanation yenhaurwa yemhepo nemashandiro anoita mhepo kana dzichinge dzasvika patiri. Asi ndakaona kuti kana ndikapinda munhaurwa yescientific explanation zvingatisvitsa kure kure. Tingazopedzisira pamwe takusanganisa zvinhu zvinozowisa confusion. Asi ndichati batei mbichana zviri scientific asi ndozoenda kune zvinhu zviri religious. Munhu anonzi akaumbwa nemaparts kana kuti anopinda muzvikwata zvitatu zvinoti body, muviri wemunhu, mutumbi, poita inonzi soul or mind, kozoita inonzi spirit. Spirit ndiwo mweya. Regai nditaure ndichiti nhaurwa yekuti hungwaru, intellect, ma-emotions zvatinganzwa mumwoyo, fears zvatingatya, or even creativity zvatingakwanisa kuita kana kugadzira, zvinowanikwa zviri pai? Muspirit here kati musoul. Vamwe vanoti intellect inowanikwa iri muspirit, vamwe vachiti intellect inowanikwa iri musoul. Asi zviri pachena ndezvekuti the soul is the mirror of the spirit. Kana spirit, mweya uchinge ukangoipa nezvinobvawo mupfungwa dzemunhu zvinobva zvangoipawo. A clever spirit equals to a clever mind. A foolish spirit equals to a foolish mind. Kana spirit iri foolish, nezvinoudzwa soul kana mind zvinenge zviri foolish, nezvinozotaurirwawo muviri kuti uite zvinenge zvichingovawo foolish. Saka there is that mirror yekuti soul and mind zvinongoenderana. Saka tingataura tichiti the spirit, mweya, unoudza the soul, mind, pfungwa zvekuita. Pfungwa then directs the body to act. Pachivanhu chedu hatinyanyi kutaura kuti tine body, soul nespirit. Tinengotaura tichiti tine body nespirit. Paspirit apa ndo patinenge takabatanidza soul. Tine mutumbi, muviri womunhu, tine zvekare mweya. Ndizvo zvinhu zviviri zvatinotaura pachivanhu. Saka chatinoti chinofa muviri wemunhu, spirit nesoul, tinoti pachivanhu zvinorarama nekusingaperi. Ndosaka munhu akatadzirwa, muviri wake ukafa, asi mweya wake unosara uchirangarira zvaakatadzirwa nemunhu achiri mupenyu. Unosara uchirangarira mhosva dzaakaparirwa. Nekuti tinoti spirit nesoul zvinobatana pamwe chete, mweya wemunhu nepfungwa dzake zvinenge zvakabatana. Saka anoramba achirangarira. Tinoti pachivanhu muroyi haadzokise mudzimu, vanhu vairomba havadzokise mudzimu, vanhu vaita dzimwe mhosva dzisina kunaka havadzokise mudzimu. Nemhaka yei? Nekuti vanouya nemifungo yavo iya yekuroya, nokuti vanouya nemifungo yavo iya yekuromba, vanozokanganisa upenyu hwevanhu vatsvene pasi pano. Saka hatidaviri kuti munhu kana achinge achiroya achazodzoka semudzimu, vakaromba havadzoki semudzimu. Ndiwo mabatiro atinoita pachivanhu chedu. Zvino kana munhu achirarama, anorarama ane body yake nespirit yake, ndo pachivanhu. Ofa, spirit iya inoramba ichirarama, yava mune imwe state asi inenge ishiko, inogona kudzoka mubody
mumutumbi wemumwe munhu sezvinoita mudzimu. Mudzimu ispirit inogona kudzoka mubhodhi yemumwe munhu. Spirit iyi yotaura iri mubhodhi yemumwe munhu. Saka panodzoka mudzimu mubhodhi yemunhu mupenyu, ko iye spirit yake inenge yaendepi? Inombobuda here yoenda panze? Kana kuti chii chinoitika apa? Hatina explanation yakakwana, nokuti chivanhu hachina kumbobvira chaenda through scientific interrogation. Asi tinodavira kuti panoita inonzi a spirit within a spirit, yekuti maspirit aya ari maviri anenge ari inside one body, a spirit within a spirit. Asi sezvo maspirit aya ari maviri ari maspirit anowirirana, apaiti confusion, munhu haapengi, because maspirit ane hukama. Asi pakauya spirit isina hukama newe, spirit iyi inofanirwa kuuya iri pasi pespirit ine hukama newe. Ndo zvatinodavira kushavi, kuti shavi rishande zvakanaka mumunhu. Shavi rinouya riri pasi pemudzimu, ndiko kuti rikwanise kushanda nemuviri wemunhu, asi vaviri ava vasina hukama. Shavi rikauya risiri pasi pemudzimu, zvangofanana nespirit iya inouya ichida kurivenja, kana kuti spirit inotumwa. Spirit iyi inobva yaita kakurwisana nespirit yemunhu yagara iri inside the body. Spirit yatinenge tichiziva chaiyo chaiyo inenge iri spirit yemunhu. Pakauya imwe spirit ichida kuti a spirit within a spirit, asi isina hukama nemunhu uyu, isiri yeropa, panoita confusion. Ndipo pamwe patinoona munhu akupenga, nekuti mave nemaspirits maviri ari kurwisana inside the same body, haasi kuenda same direction. Saka munhu anopedzera ava neconfusion. Confusion iyi inopedzera yaita kuti munhu apenge. We are saying this confusion can lead to spiritual imbalance inoitika pamunhu, and it affects the mind, munhu openga. Asi kana pakaita spiritual equilibrium, zvinhu zvichiwirirana, maspirits maviri aya achiwirirana, hazvi affect the mind, munhu haapengi. Ndosaka munhu ane mudzimu asingapengi. Kana munhu ane mudzimu ave kupenga, tiri kuti maiswa imwe spirit isina kudanwa nemudzimu, ndo panonzi pashereketerwa munhu ane mudzimu. Munhu ane mudzimu uya haapengeswi nemudzimu, asi akupengeswa neimwe spirit yatumwa paari, isiri yedzinza, pamwe yanorombwa, yaenderwa kun'anga, yonotumwa kwaari. Saka tiri kuti when the spirit imwe ichiuya, mhepo inogona kubatwa mumatare, tiri kuzama kuti inoshanda sei, inosvika ichipfeka, ichiita another spirit within a spirit. Woita maspirits maviri, ndipo panoita disequilibrium, hapachina ebalance yapa. Ndiyo mhepo yatinobata, inenge yatova another spirit within a spirit, iri kurwisana nespirit yawagara uinayo, iri kurwisana nemweya wawagara uinawo. Ndo umwe mweya wafekera, usiri mweya unodiwa mukati memuviri wako. Tati mhepo, sevamwe vachiti mudzimu imhepo. Mudzimu unogona kuuya uchipinda mukati memuviri wako, ukashanda uri muviri wako. Pamwe mudzimu uchibuda uchitaura, pamwe usingatauri, asi urimo, asi unoshandidzana zvakanaka nemweya wako, nekuti ndevedzinza uye vari kuenda nzira imwe chete, they are going the same direction. Saka mhepo inouya ichipfeka kana kupfekera mukati mako, yotanga kushandisa mind yako zvisizvo. Patinoti munhu aponda, tiri kuti mhepo yauya ikanopfekera, ikaita another spirit within a spirit, ikanopfekera mukati, yonoshandisa mind yako, yoponda spirit mweya wako iwe, yotsikirira mweya wako pasi. Mweya wako chaiwo chaiwo
hausisiri iwo wawakutungamirira your soul kana your mind kana pfungwa dzako. Pfungwa dzako dzakuchitungamirirwa manje nemhepo iya yakaipa. Kana iri mhepo yengozi yakukutuma kuita zvisiri izvo kuti upare mhosva. Kana iri mhepo yakanorombwa ikakutuma, kana iri mhepo yakanorombwa ikatumwa kwauri, yosvika yonoshandisa pfungwa dzako zvisiri izvo. Saka tiri kuti inoita another spirit within a spirit, asi yotsikirira mweya wako chaiwo chaiwo. Hauchagoni kuita zvinhu zviri normal, nokuti ndoumwe mweya watumwa usina kunaka, wave kushandisa pfungwa dzako zvisiri izvo. Regai ndimbokutsanangurira chimwe chinhu. Munozviziva here kuti kana ukatumirwa mhepo yemunhu akamboponda, akafa amboponda, newe uchapondawo. Kana mhepo yomunhu akapondwa ikakubata, newewo unopondawo. Kana munhu akafa neaccident, mhepo yemunhu iyeye ikapinda mauri, unoitawo accident nemota. Munhu akafa nechimwe chirwere, kana mhepo iyoyo ikatumwa pauri, unobatwa nechirwere ichocho. Munozviziva here? Vanoenda kunoromba mhepo vachiti, ndine mwana wamukoma wangu, mwana womunin'ina wangu ane mota, ndinoda kuti aite accident. N'anga inonotsvaka mhepo yemunhu akafa achiita accident, kati akafa paaccident. Ndiyo mhepo inotumirwa kwauri, iwe woitawo accident. Zvinhu zvinoitika pachivanhu, ndosaka chiti mhepo mweya yakaipa inoti kana yapinda unogona kurarama kamuraramiro kaita mhepo iyoyo. Kana akafa achipenga, newewo unogona zvekare kupenga. Ndipo pamwe mhepo iyoyo inogona kukutuma kubvisa hembe pamberi pevanhu, nokuti imhepo yatumwa kuti ikushandise zvisiri izvo. Yonotsikirira mweya wako. Mweya wako hauchashandi zvakanaka. Wava kutuma wrong signals kupfungwa dzako. Pfungwa dzako dzakuita zvisiri izvo. Saka unenge usisiri iwe, unenge usisiri mweya wako chaiwo. Wava mumwe mweya, ndo panonzi hameno mweya wamubata. Hameno kuti akapindwa nei. Kunzi hameno kuti akapindwa nei, ndo kadaviro karipoti pane mweya wasvika ukapindira, wava kutuma pfungwa dzako zvisiri izvo. Ndipo panonzi hameno kuti akapindwa nei, hameno mweya wakamubata, hameno mweya wakamupinda. Saka tiri kuti mweya mhepo iyi inogona kutumwa, kana yatumwa kwauri inosvika ichipinda, nekuti tinodavira pachivanhu kuti kunogona kuita a spirit within a spirit, sezvinongoita mudzimu uri mauri. Asi mudzimu haukutumi kuuraya, mhepo dzinokutuma kuuraya. VaKristu vanoti iva nemweya mutsvene, ufambe mumweya, wotungamirirwa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiwo unofanirwa kuudza mind yako, pfungwa dzako, your mind zvokuita. Unofanirwa kukontrola. Ndo zvinoita religious explanation yeChristianity. Ndo zvimwe zvidaviro zviriko pachivanhu, hazvina kusiyanawo pachivanhu. Tinoti mweya uri mauri unofanirwa kuva uri mweya wakanaka, kuti zvinhu zvifambe nenzira dzakanaka. Saka tinenge tichiti mudzimu mweya wakanaka unogona kuya kwauri ukakutungamirira muzvinhu zvakanaka. Asi kana ukatumirwa mhepo yakaipa, mweya wakaipa, unokutungamirira muzvinhu zvakaipa. Saka patinoti paita accident, paita tsaona, tobata mhepo, zvinenge zvafamba sei? Tiri kuti mhepo iya yakaipa yatumwa kana yanorombwa, kana kuti iri yengozi, inouya yokupfeka, yochishandisa pfungwa dzako kuti uchiita a mistake inokukonzera kuti uite accident. Pamwe mhepo inokutuma mistake yokuti rega nditi overtake mota iyo. Uchiita overtake mota iyoyo, iyo mhepo inenge yatoona kuti kumberi kune imwe mota iri kuuya, zvokuti ukaita overtake mota iyi uchanorovera kune imwe mota. Ndipo panobatwa mhepo paaccident. Asi kune maaccidents, tsaona dziri natural, dzinongoitikawo, hadzisi dzese dzinobatwa mhepo.
Asi dzimwe tsaona unodziona kuti apa maitikiro azvaita apa pava nechimwe chivanhu chiripo apa, unozvinzwa, unozviona maitikiro azvaita, kuti panga pasingafanirwi kuita tsaona asi paita tsaona. Kana kuti nhasi waita tsaona, mangwana waita tsaona, mangwana waita tsaona, unopedza wakuona kuti pava nemhepo. Pamwe mhepo idzi tsaona dzinoitika kakawanda dzisingakukuvadzi asi zichikuvadza mudziyo. Pamwe unenge une mubereki, mai vari kunyunyuta mabatiro awakavaita vachiri mupenyu, wakavabata zvisina kunaka, mweya wavo unouya zvekare wokupfeka, zvinoitika izvozvo, asi mutorwa kauya ari kunyunyuta, unofamba zvonzi nhaurwa iri pane munhukadzi, asi munhukadzi ari kunyunyuta pamusoro pemabatiro awakamuita achiri kurarama, ndiye ari kukonzera tsaona iyi. Ndiyo mhepo yatiri kubata. Tanga tichitarisa mashandiro anoita mhepo kana ichinge yasvika pamunhu. Tati kana mhepo ichinge yatumwa, kana kuti iri mweya wengozi unenge wasvika pamunhu, unosvika uchiita a spirit within a spirit. Tinenge tava nemweya inenge ichirwisana, inokwanisa kuita miviri inenge yava mukati memuviri medu. Mhepo inoshanda iri mukati memuviri medu, inoita a spirit within a spirit. Asi chiripo ndechekuti mhepo idzi dzinenge dzakaipa dzinogona kubviswa. Mhepo dzakaipa dzinogona kubviswa nemishonga, dzinogona kugezwa, dzinogona kuitwa. Pane mishonga iriko kuchivanhu inogona kuti mhepo idzi dzibviswe dzichinge dzatipfeka. Mhepo idzi zvekare dzinogona kufembwa, kubviswa mubva matiri kuti dzitaure, ndiko kunonzi kufembwa. Mhepo idzi dzinogona kuhakwa, kana chiti kuhaka nekufemba zvinhu zviviri zvakasiyana, ndichazozvitaura mune zvimwe zvirongwa. Saka mhepo iyi inogona kufembwa yobviswa matiri kuti itaure. Mhepo inogona kuhakwa, kana takuhaka takunorasa mhepo dzakaipa. Mhepo iyi inogona kugezwa zvekare nemushonga kuti ibve mukati medu. Zvese izvi ndiko kunenge kwave kurapa kunenge kuchiitwa kuchivanhu. Asi nhaurwa yekuti mhepo inofembwa zvinotaridza kuti mhepo iyi inogona kubviswa zvekare mukati medu, tikasara tava neupenyu hwakanaka tisingabvisike mudzimu. Ukaona munhu achiti ndakabvisa mudzimu akasara akararama ari mupenyu kana kuti asingapengi, ishura chinhu chandisati ndamboona. Mudzimu ndeweropa, mudzimu haubvisiki. Mudzimu haisi mhepo yakaipa yatinokwanisa kugeza mushonga ikabva ikaenda. Mudzimu maziviro angu haibvisiki. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makoni.